Hapana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane ma-artist akabuda offside nezuro. Maska chakanaka muri Zimbabwe. Yeso nhau zitora naSkimbo pasore kondo TV. Nasi munao zedu chikupai nyaya dzakasiyana-siyana. Sniper Storm, Apera. Zinozo pasire komudiwo kandifinyamira. Matiri asikumbo faya ya anga sunama. Ndaeta chinone chinopata undichandirambira. Bibi nemasi stress chakikurira. Daiwa Lisa, uyu muimbi mbo mkazi wa Soja Love asangana dambudziko sangana na ex-husband yake Soja Love yekuda kunodambura makumbo. Asi Lisa asoti growth yochazoona akwa magaya kuti ambonamachirwa kuchiripore. Asi tongoti zvoni keto soon Lisa. Tichaona kuti achapora here, kana apora ndipo pachazona kuimba song neyajakwaya. Itembi zvonera mfananidzo ya Lisa negrowth iri pakumbo pake. Akomana zvinosireresa izvi katingomise muona mato yedu. Enzo Ishall, uyu muimba azosvika pakubuda iye muChillspot mushure meunganga ari kudzvanyirwa nekubirwa tumari twake. Izvi zvinokonzeswa navana vanenge vachinyepesera kufunda, vasina kufunda, vachisaina macontract, vasina kuverenga kuti zviri kureve chii chaizvo. Zvino muimba akasenga kudzurwa mari navakomana veChillspot. Izvi hangasiri kuona pesa apa, asi rusvingo rweZimbabwe rakwanisa kuzviona rwakakwanisa kupopota pasocial media zvoita kuti mukomana azobuda muChillspot. Tichita chikupa humwe umboo hwenyaya yacho kuti zviri kufamba sei. Majisi avo vese ndakazongorera wani kuti musiyani webadza timusanigezi ndokutosiyana kwato kwemalevo. Handona inini already indechoda already una captain captain avo vice captain unguzo mwangu nemalinesmen unguzo mwangu andile fresh nuka kamwangu unguzo andile fresh nuka weze mwangu ndichori futi bhazi remadimoni kumaguka unguzo mwangu. Gameboy, uyu muimba abudisa song unyowani iri kupisa mastreets iyo anzi Hosana. Tichita movement kuremeka. Come on, Mr. Kage entertainer. Hosana, Hosana mambo, Hosana we. Ndati Hosana, Hosana mambo, Hosana we. Avazi vose vane mwerima vari kufambira murima, vamwe vacho vanoda uchiedza. Ondati avazi vese vane chiedza pamakavhenekera, vamwe vacho imwe yetsvina. Komai weSatani ukangomurega paanouya achinyemwerera, upenyu hwako hunoparara. Komai weSatani apa ndo Apera downloads nasi tusangana muchikamu chinoteera. Hapana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane ma-artist akabuda offside nezuro.